Mafuta. Leo ndinenya yangu murumo ndi chikomba chemukadzi wangu. Mabva kupi? Tabva kwa Chimombe. Pachimombe? Uri chikumba chemukadzi wako? Mukadzi wenyu ari kupi? Aripo pana. Ndoupi? Oya. Chimbobudai panzame. Hamusipindura zvokutaura. Hanzi muri chikomba chemukadzi wangu. Kiteo changu kachite basi. Ndoka katika gari pamabheji panoka. Baba mati maimba wachikomba chomukadzi uyu. Kana muchiti manga muri chikomba cho maita sei mukadzi iye kuti mudzi muri chikomba. Maizviita sei chikomba chakasiyana kudana naye kana musingazive shona. Makazomuitirewo pakutadza kwamaita. Saka ndiudze makadai nguva yakareba sei? Inga yakareba zvokusvika papi? Teerereka varume. Mazuva mangani? Musi umwe chete. Makarara mese? Makarara zuva irobva marara mese zuva irobva? Adhara vakangwarisa dii? Zuva ibodzi makandokuda? Makati ndinokuda nguvai? Makuseni? Pamarara mese nguvai? Manheru. Saka zvangutora 6 hours ito. Makachajwa here? Hapana. Saka nyaya iyi ngatikurumidze kuipedza naye. Azi mai venyu ngavauye. Avanzi amai angu? Maiteuma. Maiteu, emugara. Maiteu. Ava munovaziva? Munovaziva kwavo? Ava ndiani unya? Kwavo? Chikomba chenyu? Makadanana nguvai? Makadanana kwenguva yakareba sei? Last year but one. Alright. Makarara mese kangani? Alright, makadana mese last year but one nani? August. Matanga urara mese nani? September. August amnokwana kurara mese. Adara. Ndo 1 day series ka. ODI. Oh, makarara mese kangani? Katu. Kwa this year? Katu. Ka4. Unombuda here mudaro? Kasi mai ngoda urara naye? Chakonzesa kuti murare naye chii? Inini handitozivo because inini panguva yavanotanga kutaura neni ndinototanga ndavaronda saka handitoziva kuti chii.
Andakunzwa ini manzwa. Aya ndambonzwa. Taurisai. Inini baba andimbovadi. Asi chinoitika pandiri ndechekuti ndisati ndataura nawo kana kuti ndisati ndaonana nawo ndinotanga ndavarota pavanozotaura neni ndinenge ndisina kana simba rekuramba kana zvisi zvavanenge vataura. Saka izvozvo nhasi makavarota mangwana munogire mari aiwa musati aya munoona zvinhu zvinoitika izvi mukuzviramba henyu asi izvo zvinotoda mwana izvozvo vato muno manozviita adhara mazvinzwa here mazvo zvaanoita anoita sei anorotani munorotani wamunorota ivava kana mawarota vanozotanga vandisa mameseji kuti ndaisangana handisekuramba sami munosangana kupi baba kumba kwediko pai musango wanokuisira mameseji nawo here mameseji musisina kufoni namba wakapuwa nani nditoziva nababa foni namba dzaamai vamwadzo no tichitaura chidaro kuti nemadzibaba vatanga tiri mushango pamaona weakness yababa baba vanorwa nemwoyo kwa ababa vanorwa nemwoyo kunyembe vabvunze kundoprofita we ndinorwara nemwoyo avanowikinisa ndorutsa ropa avanondiwikinisa pamaona weakness yababa ndosaka vari kutadza kugarikika apa vari kuzarirwa sumuka kuenda pasaidi gara mashuro iwewe ubva watora advantage yemwana uyu sebera kusisi wakaziva weakness yemurume uyu unyepe aumuzive kuti akurwa nemwoyo pasi unoziva achirwa nei akuziva wakaita kunyenga ikati amai wakakunyenga chiramo tikachiramba mubhailoreni chiramo chemabimbiri ndicho chikaichi murovei mombe dzake inawo baba imimika kubvira nhasi nemutsvakara kushandirai munorasa mushonga wamunawo mazuva zinotaura ndatichi ndatimutsvakachi waumunawo wechii avamaya oda munyasa tasumuka apa mabvunzwa kuti munorota uyu mobva maita zvamunoita mukabvunza kuti komanhasi mukazomurota futi munoita sei mukati obvious ndizvo inini nditoda tobatsirwawo because inini handitozvidewo izvozvo hamutozvida mara besides uyu rekatibate vamwe munorota ndiani ndiye iyu chete kana marara naye anozokupa isii anonipa mari ikawanda sei nemumwe munhu wamukamutaurira handina kana pavanotanga kutaura neni hana yakunorowa kana doti ndudze murume wacho alright azvinzwa mahambenge makachajana ke ngani mombe ngani ndati mombe ngani wanga nditi ko iwe unogona ngochipawo dzingani ndikati hai inini sezvo ndisina mombe ndogona kupawo imwe chete zvikanemuridza kuti uzowana zvizhi zvikanemuridzi kuti uzowana koyo neyo kana neyo wakuramba uchinyenga hanti unenge wakutonakirwa ndiwe uchiramba uchizviita unga uri mukadzi womunhu
that means wairamba uchinakirwa saka unongoda kubhadhira mombe imwe chetese iwe wakazviita several times kamwe chete mombe yako kamwe chete tuta kamwe chete tuteverenga zuva nokuti hazvoti pazuva iroro wakaita kangani dai taiverenga pakuti aita kangani pazuva iroro taimutorera danga rese ende anobhadhira 4 murume ndafarira maona ndafara handotenda agutsikana taura izvoni baba aiwa muprofite mombo aiwa vaende panzi gara apa murume kana wasvika kwachimombeka wataura kuti mambo nyaya dzati kutsikirira kuno kudzedziwa ukoyoyi wari wamombeka kune vamwe wakutsikirira ndikuziva kwachimombe nyaya dzekutsikirirwa tada kuti kuite order ungorarama chikomboni hatisi kuchida ikoko iwewe uchatanga kubhadhara rini mombe apa ichangu ndoti nine danga charo handini ungadai wakazvifunga soti wanyenga ndototi ndichatotsvaga muisirei 3 months time abhadhare mombe 2 after dzimwe 3 months wabhadhara dzimwe 2 zvino mhosva yakapfava kamanje vana vedu vanonyengwa after verenga 3 months bva panapa wabhadhara mombe 2 wabhadhara mombe 2 maisurprise yemombere tempo May, June, July. Ndangoti 300 chete. Sumuka imende kuba. Adara, endai pazhapo. Pane madzibaba angataura apa endai panze.